Rwanda is not Zimbabwe and Paul Kagame is not Emerson Mnangagwa. Tona kuti aiwa mutungamiri wenyika pa congratulatory message yakapa the Rwandan president pane munhu anouya achipindura mashoko atona kuti aiwa zvichiri zvekupindura mutungamiri wenyika here pane mashoko abuda achinyorwa norobva subscribe or like on the bell icon tipinda pa presidential page panonyorwa pachinzi on behalf of the government and the people of Zimbabwe, it is my honor and privilege to extend our congratulations to His Excellency President Paul Kagame and the ruling Rwandan Patriotic Front for this resounding victory in their country's recent elections. This is yet another testament of the ability of the people of Africa to independently chart our own destiny. Do mashoko anoya achitaura pana satonati nanzi majera jeros pane mashoko anoya achitaura nemamwe asikaiti kuti titaure panapa anyora mashoko achiti Rwanda is not Zimbabwe and Paul Kagame is not Emerson Mnangagwa. Kagame has been an acceptable dictator who has brought prosperity to Rwanda. Look at Rwanda in 1994 and now. Look at Zimbabwe in 1980 and now. Kudritsa nyika anoya panapa achakisa achiti aiwa Rwanda iri kuita zvakanaka, iri kudevelopa nyika and then zvakaita kuti afosewo kunzi aramba ari pachigaro nyaya yekuti airula zvakanaka achiita massive developments. Ari kuita achiti aiwa it is not Zimbabwe nekuti kuZimbabwe kuri kuita the opposite. Mashoko ari kuita achitaurwa panapa chekutudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko anoya achitaurwa noti bva subscribe or like wotina on the bell icon.